namusi likhomba nga ivi la mudzimu urangani mudzimu oswikaleta dulu na lifasi lova lisina chivumbeo, lifasi lolo vilingana muye wa mudzimu wo ala makamata, mudzimu wa mburi nga uve na chedza chambo dibvelela, mudzimu wa chedza lona chedza chonaka, mudzimu wafandikana chedza na swiswi vari chedza chipima siyari zwilipi vusiku. Haleluya, zvine zvamba uri mini. Vone vava na lutendo, vone vatanganedza mudzimu wavo, ndiona zvichochimbira, ndiona zvichivonakera. Karimo rende rimuhwise rothe rofarisana muzikaleta dulu na lifasi. Vone mudzimu vane varitsireledza vusiku na masiyari, vone vane nena vone musirikomboni kana ri madhakaloni raya khavo rasvika raombera thuso yavo, raombera blessings dzavo, raombera manda avo na chilidzi chavo. Haleluya, ro blessiwa. Uchimbira ndirani ya mudzimu ndi zvavudi, vasongopfa pachichuwo vone vana mudzimu, khavapfe vana lutendo, khavapfe votsireledzeya, ahuna chine chingaitea khavone. As long as vana mudzimu vana protection yothe, mimwe ine vone vakupupera khayo ai ndi mituku ka manda a mudzimu ndi ene vasabhalire, ndi vone vari na manda, ahuna na manda na mathii ana angafira nga mudzimu. Saizwi wena usikaudza duna lifasi, saizwi usikaunene na vone rava hone. Haleluya. Khavari ndivavudze vasongwenyenza mudzimu. Vodova na mumwe munna Jonasi mwana wa Amitai we adoraiwa nga mudzimu, afi aye mutani wanefo nga tsini asvika vavudzi khathule yori zvivi zvavo zvodhalesa, zvivi zvavo zvikondemela zvonotoandesa, mara ene ajera maipya mudzimu pasi, anyanza zvezvambiwa nga mudzimu, afara rwendo vauye kukushangoni kuna kupitirira shishi, asvika afara rwendo asvika awana unonamela une zvikepe achori achave maipya mudzimu vabvusa dhumbu lihuru liya dhumbu lichovuwa chikepe chavo onamela khacho Jonasi tatomo chinya chinyi vonjera vana magabhero, chikepe chatonga chisakochikana, vanameli vachikepe na vareri vote vachuwa vathoma kupizerera mudzimu wavo. Ene Jonasi oliva ruperani asvika afara khope, lezwi ofara khope mune wa chikepe amuvudzisa ari iwe mulandu ulala, vamwe vachikurabhela vachikuwela mudzimu wavo uri asikhwine na mudzimu vachitorifarisa risarove vaone. Iwe wedhera takuone uwele mudzimu wawo. Ula munna Jonasi naine avuwa, vala vanna vari vafarire mudhubha wane munhu anokorivangera hezvi zvine zvokuitika karini, vawana uri ndi Jonasi vamuvudzisa vari iwe mulandu uve wangani pano ubva gai ushumela mnyi. Jonasi apa taruchedza ari ene ushumela Yehovha, musikalita duna lifasi asabhalirwa nga chiti mudzimu wa manda Yehovha uripera wakachipambano. Vari woisani avabvudza zvote, vamuvudzisa vari uri dhandetandele lakoiteya lipere ritotoitisa hani. Jonasi avabvudza rikhava mukoseye mulambuni, ndione rwanje rudodzika.